ndofuka takaenda kumasowe uko. Taenda kumasowe zvakabatwa ndezvemusha marume wavo ndezvemudzinza marume wavo vakanyasa kuudzwa mai ava ndiripo zviri zvekuudzwa ndiripo vakaudzwa kuti imi mukupomera munhu mhosva zvaasingazive asi zvinhu zviri mumusha menyu asi akatoti hapana chari kutomboziva hapana chari kutomboziva ari kutoshandisiwawo vane ruzhambwa senhauya taunganira munomwe inonetsa kuinzwisisa chinhu chinonzi kuroya neni chiri mumhepo hapana angagona kuziva kuti uyu ndiye andiroya uyu kunyangwe tikatsvaga muprofita chaiye nyaya inonzi kuroya ndiyo kungopomerana kunge kwemuridzi wacho ari kuita basa rino ndangagona kuita sei angagona kuziva kuti pamwe ndinogona kuti ndinoroya hamene asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka pakati paBeauty Chisese nyanga iri pakati paBeauty Chisese naEdis Basoro yanga makatora matombo mumunda mangu matora matombo mumunda mangu makazoenda kuseri kwechidzere nedhaga vakatorani Edis Basoro akauya pamba pangu akanotora ivhu nematombo achibva vaenda na kumba kwavo vakatora badza nendiro ndokubva vaenda kuseri kwechuru kuground ini ndakadedza komiti elders akadedzwa akati akange achida kurapa mwana wemunhu. Nyaya iripo ndeyekuti ava vaelders ava vakatora dombo nedhaga munzvimbo maamai ava. Amai ava ndokufungidza kuti amai ava vakazofa mwana ndizvo muroora akabva pamuviri, muroora wavo ndobva azobva pamuviri, asi ava vakanga vachirapa chii vachiti ndakatora izvozvo ndo zvandinorapisa chii, kusimbisa pamuviri, kutsiga pamuviri kwemumwewo wavo ndakazobva pamuviri. Saka ava vakazonongedza kuti vakaita uroyi nekumwe kutaura. Takabata murume wavo ava murume wacho achibva azozvimba gumbo. Saka ndingomutaura vari kunongedzera hama, vakanongedzera mai ava kuti ndo vari kuvakuvadza. Ndotati ai nyaya ichienda munoitsvaga kamutaurirwe chokwadi. Ndo vaenda, saka vauya zvakare kuti vazopa dare rinochi report yezvavakafamba kwavakaita. Vakaenda vane mupurisa vachareka vaingoona chete kuti zvizvi kuitika. Ndauda kubvunza imi kuti ndiani akanga achitungamirira dare. Muri mwana kai imuchiche ko ndima itungamirira dare ndimurume kai ndakakwira ndima ndati pamukafamba muchisumuka ndanane vakatungamirira dare vaikwekweresa vamwe ndiani handei kwakati hatidai ndiani soroi ndini narume wangu ndimi narume wenyimi muri tu kouku ini ndakazosimukawo nemwana wangu. Mwana wenyu uyo iwe wasumudza ruoko iwo ika ndio mukuru ka ndio samusha uye kapapa idare remushaka right. Ava ndio varidze mushava ivava neavava pachishona pachivanhu varume ndio varidzi vemushava. Saka ndio vakatsimudza vari kuti handi tinotsvaga mwanangu, handi tozotsvaga mwanangu kuti chii chiri kuitika nditi udo vava ndama mwana wenyu. Amen. Saka vababa ka right ndizvipi zvamukawana
sanangura yacho ine anambonyasa kugwisikana nayo mushemushe. Baba, ipi here baba makabata chi? Zvatakabata apa tsanangudziro dzacho matsanangudziro akaita muprofita takaenda. Ngoti again ngotaura masungira takatanga kuita chikuno. Zita ndiani? Ndi Amos ani? Thomas. Amos Thomas. Muprofita akati izvo amai vane rushango. Saka vanoda kudi kubviswa munyama kuti chese chaitika vanonongedzerwa ndiwo. Munzvimbo. Right. Oh. Aba. Takafamba takabvunza takaenda kwatakaenda takasvika takaenda kugaraka takasvika kwatagara ava vachienda navo mazokutsaka lero rakazokutsaka kana aiwa zvinoda kunobvisa kunopedza masipotsi ese kuriko shuva takagara kubva 9 kusvika 12 o'clock ndipo akatanga kushandira ashandira kudaro takaita laini kunokunokuka kuipa akatanga kuprofita akabva marondera abva marondera pabatiwa namata yakubvapedza pazobatiwa mudzimai wangu ati pane beauty chisese abva kutsatsi saka nhau yacho kubandeya asi zvichovanzi uri kuguruwe asi abva munda make makandikuriwataka nedobo tozvaakataura tozotakanda Ngosipo hivi. Bugale basi. Ngosi angasipo. Mwana wangu. Ndio wangu. Angasipo. Ngosipo. Manzwa zvataurwa karo zvatsanangurwa. Imba makateerera. Pamusoro ichangamiro. Pamusoro makorokota nemese makateerera. Pamusoro ichangamiro chiripo ndechekuti shoko rinotaurwa rimwe chete asi pakusonzwa zvakasiyana mukukurudzira. Nhau iripo ndeyekuti takasvika zvachowani hatina kumboti takasimuka tega inenge ndindaingokomanda namuprofita aigarai musatye vakasimudzwa nezita ravo amai ava nemuprofita vane sowe ravo nekuharare komana ndeyati Avavo. ava anonzi beauty nendiyani ndikuona ane matambudziko akamira zvakadai zvakadai. Chimiro ndechekuti pane kutondegana asi dambudziko randaona ari dhesi zvese zvaanoita unoona kunge anozviita nekuda asi ane mhepo inomugara paari inoita kuti asevenzeswe pamabasa akashata. Ramaitinzwi humwe hakuna here kunongedzwa kwanomboitwa mukomboni nenhau idzi hungu akati handigoni kutaura zvakawanda vakura isi tiri vana vadiki asi ndochimiro chiripo amai vanoshandiswa ndo zviripo sekutaura kwechikuru nedimikira reshoko rei reshoko rebhaibheri ariputse shoko racho pamusoro wemambo right iwe wanatsonzwisa matauro aita mupurisa zvakana zitaurika sei zvanditika ndizvozve matauro akazvakana zvakaitwa vanoshandiswa handiti vanounzwaka asi vanoshandisa pamusoro wemambo pamakanzi mudzoke mubatsiro makazoa hamusati madzoka sei musingadzoka Takamira zvino.
Masinzwa madzacho. Tiri kunzwa. Sekuru? Zviri kunzwi. Vangaenda kutaura zichipafunga Chitaura izvi. Zvandaida kutaura ndaikumbirisa kudai kunzi zvanga zvichikwanisika. Paigona kuya maprofita muno. Mumbirai mbichana. Paigona kuya Mumbirai. Vachareka mapurisa vapo panzara. Enda ndimafona kana. Enda munoatenda muti vaviri avo vatorwe nenyaya dzavo. Andirika. Right. Chitaurai tinzwe. Taurai zvinyi. Nyaya yacho ndeyekuti dai zvanga zvichibvira notapa tikukakavaidzana dai zvanga zvichikwanisika kungoti shedzerawo maprofita chaiwo otiungani uya mana papa jekerere nekuti vama vari kufamba futi zvakare ndofunga takaenda kumasowe taenda kumasowe zvakabatwa ndezvemusha marume wavo ndezvemudzinza marume wavo vakanyasa kuudzwa mai ava ndiripo zviri zvekuudzwa ndiripo vakaudzwa kuti imi mukupomera munhu mhosva zvaasingazive asi zvinhu zviri musha menyu. Mira ikoko zvakataurwa izvi zvakataurwa kwamafambere mune mupurisa wamambo. Aiyo Tikuda zvokumupurisa wamambo kuti magutsikana nazviri zvakataurwa ikoko. Zvakamupurisa wamambo ungondapusikana asi akatoti hapana chari kutomboziva. Hapana chari kutomboziva ari kutoshandisiwawo vane ruzhambwa. Ini chandakaona profita uyu pane zvoiti nekuti simbi yake tikukunuka ini ndakaudzwa kumapasti 8 dzekumanheru zvikanzi mangwana nafolo ulo munguva yatinosangana pashopu tichienda ini ndikati ana 8 pashopu apa ndikati ini handifana ndinokodzere kufamba naamai ndambati panguva ndifonere chii hama dzavo madi kutaura kusei ndakunyangana mningira wavo vauya kuti vaite sei vafambe navo ini handina kodzero komiti ndobata anyumiendai munodza mupurisa mambo pashopu apo kuti ndomamira zvakaita kuti mongogara kuno kunoita ngeparava ichiwa ndakabva ndasvika pashopu ndobva ndaudza mupokani kuti zvakamira sei ndobva ndakatsanangudzira ndobva nzi imi handei tikaenda tonzwa zviripo tikutsoka handitakanzi tifambe kwakatazvo imi munozotaura upenyu avo utaurawo pavo ndikati saka patiri kuenda kupi ndobati tikuenda kubhindura ndobati tikuenda kubhindura ndikati pana ari kuziva here kubhindura kwatikuenda avo ndobati ini ndikati ko tanga tadii kuchinja rwendo mapurisa avo yaendai baba avasiri ini ndobva ndati tanga tadii kuchinja rwendo mari yekubhindura nemari yekuenda Harare imwe chete handei tese tisingazive kwatiri kuenda tosvika kuHarare tonotsvaga vabatsiri toenda tonobatsirwa ikoko pane kuenda kwamukuziva mimi hatizive zvamaita kupi zvamaita uku mazuva ano kune mafoni kune macommunication akanzi tikuda kusingabhadhariswa hatina mari yekufamba kuita sei ndobva taenda tasvika kweku zveshuwa tati gare habedu ndovaiziva mafambiro nedirection yese asi ini ndanga ndine nyunyu toti hazvinotichenera taifanira kuenda kwekuita kutsvaga tiri tese tabatsirwa taakubva ipapo tasvika parodi ndobva tabvunzana kuti nyaya iyi mainzwa kusei ndobva tapasana ndikati saka apa zvakamira sei ava ndobva taura zvikanzi ini hasina zvizhinji nyaya yedu yaita sei yapera regai mambo ongotigadzirisa kuti zvinhu zvisei zvinake saka nokudaro marimwe zuro ndakaenda mbokwawo ndichivabvunza ndichiti zvatakawirirana musi wenu kuti taifanira kufamba katatu takazofamba kamwe chete nemashoko ekuti makati chii hatifaniri kuramba tichingofamba nyaya yedu ngaingodi ngatingonzwisisana yopera ndaidomba kwava ndakanzwa matsanangudzira avakaita ivo kurova kuti ava vanenge kupushidzira karipo vapushidzirana kudaro mushure mokunza nzeve ndopana kanzwa panana maitu akagara kwakunzi ava hanzi vakanhokora futi tsoka dzavo
tikati nyaya Tsoka amai ava. amai awanza akadhungura tsoka dzana amai tuwa Ava vakadhungura tsoka dzava. indobva ndati saka chii chikumboitika isusu mhuri medu tese takakwana vane nhumbu vari kwazisi kubva tese hapana kana maproblem atikuita kana kufamba naamai saka chii chikumboitika ndobva ndanovabvunza mai chii chikuitika ndobva nditsanangudzira ndikati mirai tomboedza kuna mambo togona kukumbira kuti tese tochifamba katatu kakakwana kwete zvokuti hanzi handina mari handina chii tofamba katatu kacho kari kudiwa kun'anga kana maprofita zvakakwana pane kwatakaenda uko hapane zvakaitika inini handisi kugutsikana taura chokwadi wavo Right, zvakanaka. Unoda kutaura? Taura chinzwa. Uri chii iwe? One. All right. Ungori musi china maniro murume uyu ari apo akati imini nyaya iyi iri kuitwa sei zvakati naamai vangu ava vakati handiri kuenda kuidzokera kuti kudariswa 3 zvakati nemurume uyu ko hama dzaamai vangu vari kuramba kuuya tikumbovafonera kasika kuita se vari kuramba kuuya vandakati vakuramba kuuya hama dzaamai vangu wadi kuvafonera wo chigare wakagadzikika handika wafonera zvakanaka kuti uyai handika kune dambudziko riripo kuno tikwanise kufambira dambudziko iri rikwanise kupera uyu murume vati orit ndazvinzwisisa ndakuita sedakuita asi kana kudara kwati handifungi kuti vanongwena oza kutondoramboramika minzichi zvakapera iwo tichakuona ndomataura yakaita murume yachikuita namba chitiipakuedza zvakapera zvenyaya achaona iwewe ndizvaita inombotaura pana siso yatakanoutanga kunin'ina wamai handingona kuti apa hapa ivo vakanditi izvo sei mimi mafamba nasiso idisipa asi takati kana makufamba tifonerei tifambe navo ndobva ndafonera kubara ndikati sekuru ndomamirira zvakaita sekuru wakubara akanzi chidzipedza wega nokuti wakafamba wega waisingafaniri kudi kufamba naamai taifana kufamba naamai kuti ndisi tofamba navanhu vachivawo tichitese saka iwewo zvavakufamba nadzo chizvipedza wega zvokuti ava amai ava nasekuru avari 12 ndativaona vaakuno ndaisingafungidziri vanouya tatondasvika ndoba ndaona ava vanogara kumazoro ava vanogara kumasasa saka pane vakambouya vai vari kuziva nyaya dzacho nevamwe vari iwo vanga usina kuvafonera here kuti takunzi tifambe kuno? Ndakavafonera. Vakati chii? Patakafona takafona tamunzira tichitoenda kubhindura vakanditi iwewe ita sei dzoka huna kodzero kufamba naamai ako kuvaita kuti vafambe nani? vaiti isusu ndisinofana kufamba navo kuvakadi kuuya panguva yatakafona tanga tamunzira ava vakazotaura kuri kuma8 kutsatsa hakuna network dzikangokwana 8 uko network hakusisina kuseni 4 o'clock kuti tichivabata kuti vachizobatana stiri zvanga zvisingaiti kungokwadi kongo kwava kutongoenda sei mimi makaita kuti ava mwati mangwani tikone mangwani pamusoro iyoyo mambo pamusoro iyoyo dai pamusoro iyoyo vateereri inini ndandiri kumunda ndakati mangwana ndakuita kubhindura muzopa kuitwa nyaya pa vanhu vakaoneka vachita sei kudzawo kuti negumbo rakakaita baba vaindiudza kuti famba iyo imboendayo kakati saka ndakabva ndati ega ndiite sei ndimboedzawo ikoko shuwa ndakabuda ndibva ndaenda kwachaparadza mapasi 2 ndaenda kwachaparadza ndikati foni nhamba dzapo kana ndina ndiri kwachaparadza achaparadza akati maita mushi ega ndikupe nhamba dzapo kana ndobva ndisevhera mufoni mangu shuwa ndakafonera baba zvekuma 33 baba vakati aiwa mangwani kuenda Belvista tikati manje baba inini kunzwa kwandakaita ndakaudzwa kuti kune mazuva ekuita sei ekushandira but ini kwandikuenda ndisikuita sei hatisi kukuziva tikuenda tichiita sei tichibvunza akanzi amai ndakaenda kwamatema shuwa ndasvika ikoko ndibva ndanodzimai vake akanzi matema hakuna aenda kumburwi ndikati majiteta sei ndikuda wana kuti aite sei mangwani atida kubuda shuwa matema yakazouya auya kudaro akaya akusima 7 ere baba panda kufonera naye matema baba ava ndichafonera vachitaura ana matema akati aiwa iyo matema usado disturb tisiye tiite sei tiende kwatikuenda tisiye tiende kwatikuita sei kwatikuenda shuwa baba vakazoti amai hande tiendi honai mazuva apa Christmas kuita sei ida kukwana munozofamba lini
shuwa baba wakati yali mangwati tese tiende takazenda nawo tasvika mbindula ati vunai baba kuti taikuziva here takaenda tichitsvaga sowe racho pangairi takaenda tichitsvaga na baba hapana maikuziva takaenda tichitsvaga naiye akatora tose takaenda tichitsvaga amai changu atolipa zvakanaka imimi ndimu hama imi muri hanzvaziva imi ndimi hama ivava musaomesere mwana uyu manzwa musaomesere mwana uyu kuda kumudzvinyirira kuti wazodii pane nyaya inoda kugadziswa ndenyu imimi haisi yeuyu musamupe maconditions uyu mazvinzwa pamusoro dali pamusoro mazva ari kunzwika zvino dambudziko riripo nderokuti tinogara murefu ndo saka tisinganyanyobatana maningi senhau yataunganira munomwe inonetsa kuinzwisisa chinhu chinonzi kuloya neni chiri mumhepo hapana angagona kuziva kuti uyu ndiye andiloya uyu kunyangwe tikatsvaga muprofita chaiye nyaya inonzi kuloya ndeyokungopomerana kungosaidzirwawo kuti uyu ndiye anenge muloya asi kuti titarise nokuti takura tichingozviziva tesisi takakura tichingonzi baba vako vafa valoyiwa amai vako vafa avaloyiwa ko zvinombofambiswa seiko mukuloyana saka hapana angazive gwara racho chairo saka kunge kwemuridzi wacho ari kuita basa rino ndangagona kuita sei angagona kuziva kuti pamwe ndinogona kuti ndinoloya amen saka muri pakupedzisira nyaya dzokuloyana tidzongopomerari muri kuti chii panyaya iyi ita kutomirira kunzwa iwo vari kuti italoyiwa tinzwe kuti zvakanaka tikaswerere nyaya nyingi zvisina ningi nyaya iripo ndeyekuti takatifambai muchishona manyaya dzepasi dzematare echishona kunofambwa kangani katatu kana musina kugutsikana muenda pamwe musina kugutsikana muenda pamwe pakabuda patatu zvichikotaura zvimwe chete izvozvo mabuya kuzopa ripoti zvino makafamba makaenda kwamukaenda ndibva mafamba ku1 ndibva mati tagutsikana ku1 ava vana kugutsikana saka kwasara kugana tabuda imomo baba vangu alipa akaenda tiri parodi ava baba vasi kutonga vanga vari kudhada ava vari kuteerera chita kana muriko maenda kwamune muchienda musatarise kuda imi munotarisana muri chichi ndimuri kuti tagutsikana here vedu we tagutsikana kana kuti no ndichine mubvunzo ngatiendei kumwe kwete uyu mupurisa anenge achingonundurudzwa mashure menyu haasi witness ba right saka ava taurai but kuti ava zvandaona zvokuti havana kugutsikana mwana wavo haana kugutsikana isi takati kana musina kugutsikana panoenda pangani patatu saka ipakata paviri panomira akichitakora zvatonaka saka hapana conclusion yatiri kutambira kana nokuti havana kugutsikana kuchine mukana wezvimwe zvingani masoro yabereki maya vataura kuti izvoni ari kuda panopa pajekerere mese muchiti tese tichita sei tichinzwa hanzi havasi kuda kuti vaitiwe kupi vaprofitiriwe kusaiti ndo muromo wataura ndova muromo wandabata achinzi izvonini handide kuprofitirwa kusaiti ndoda pajekerere vanhu vese vachiita sei vachinzwa pamutemo wedu ndo matauriro yayo miramuzwe pamutemo wedu wechishona hatitomboziva maprofita toziva mudzimu manzwa saka imi tokupai mukana kuti endai munozvitsvagira chii
mutemo ushaichayo ndekuti kana ari muprofita anofanira kunge akarejista nezinata manzwa anofanira kunge ane macertificate ekuratidza kuti basa iri anodi. Saka ndakataura kuti imi kana maindaendai kuharira munopuhwa mazita evanhu vanoita izvozvo, vanotoziva kuti uyu basa zinata itoziva kuti uyu basa rake ndeiri, uyu basa rake anoonera izvi, uyu basa rake anoonera izvi. Vanobva kutaura kuti endai kuna nhingi wamandeko. Vamwe vatikagotuma kuti endai kuyange ndakanzwa chitaura kuti $20 kuenda uko kuno timuitirwa basa iroro. $20 haisi mari inoshamisa zvemaprofita izvi. Saka ipapa ndokumbirawo imimi moti moaudzawo kuti fambai makadai sekuti akafamba ari awo anonge achinzi vatenga chimuprofita semuromo wataura ngari kuti handina kuona zvakaitika. Aiwa, ndosaka vane hama dzavo izvi. Mambo vari kuti ndosaka pane hama idzi, uyu ndiye baba uyu munina wacho, ndosaka varipo. Imimi venyu hamina kuti hama dzechi dziri kupi, imimi ndimi hanzvadzi yauyu. Uyu mwana watete wangu. Mwana wati saka ndimi baba. Uyu muroora. It's okay, muroora hana basa. Imimi handirika. Ndimi nevana vakazvarwa nouyu handirika. So nyaya yatikutaura panapa ndiye kuti munofanira kuwirirana iye mimi mafambiro enyu ngatiende pakati moenda munzwa, handatiende pakati munzwa, maona conclusion yenyu mapedza. Mababa saka endai zvemapostori zvokuti tikuenda mapostori imi makaita zvemapostori handimati maida unobatsirwa Samuel. Saka ndibva mati ndisati unobatsirwa ngatikukuruzanei mamawirirana here kuti ngatiende kwati makaita kukweva. Aya mimi pamusoro imi mandi vakandudza ndimi kuti mutotsvaga ndimi muenda nawo amaya. Ndosaka ndakaenda ndakawirirana kuita kwakueredza towirana zaramangwana kusondoti uya tokufamba musi wakati topinda bhazi ripi tange tikananga pambari tisopambari tisobvunza tikaenda kana kubhindura tisobhindura kumusika tobvunza vanobatsirwa ndipapi. Ndo zvatikaita ipapo patikaenda kubhindura. Aiwa kwakwekweresa ntukura apa kuti ndakaudza mupurisa ndiye akanonoka anga uri kumvura. Endai kwakare ku 1 2 more manzwaka amai hamuna kugutsikana. Handina. Endai kune uyu muchibatsirwa nanzvadzi dzenyu moenda kune kumwe handirika uko kwandataura kuya kunobatsirwa zvenyu zvamukuita zvokuti mambo ngavati tiite jekere mambo havadaro moza muti mambo akatitsvagira n'anga. Endai munoita zvichishona chaichaichai mazvinzwa. Munoita zvatopera chisumukai next time hapana anoramba nokuti nyaya iri kudare anenge aramba ndiye. Tuovu